Kune mashoko ari kutenderera mukati menyika yeZimbabwe apa kuti anga achibuditsa chakapa kuti VP Chiwenga vasatende State of the Nation address yatinoti yosona delivered by President Emmerson Mnangagwa svondo ratapfuura iri apo patiri kuonaso kuti kwakazodzimwa magetsi vari kuparliament right. Saka naizvozvo tiri kuonaso kuti bepa randikatakura manheru anhasi randauya naro pano pachivhitivhiti chenyu chiri kuzivisa kuti generally vanga vaenda kuSouth Africa for a treatment, ndokwavanga vaenda ikoko kunonoongororwa utano hwavo, sezvo tiri kuziva kuti generally munhu akambosanganawo nematambudziko mugore reri mushure mekunge varwara zvokuda kurova pasi. Saka naizvozvo toona isusu kuti apa vanga vadaidzwa zvakare kutreatment kuSouth Africa, ende zvakare ndo the same day raiadreswawo State of the Nation naPresident Emmerson Mnangagwa. Saka ndiyo nhau yacho yatinayo pano paKaguvi News pachivhitivhiti chenyu chiri kufamba nemaupdate ari kuitika inside Zimbabwe, tichikurudzira munhu wese kuti kana uchingouya pano paKaguvi News wasarudza TV chaiyo inopa news dzinenge dzichiitika mukati menyika yeZimbabwe. Nhasi musi wa1 November Saturday 2025, chibva wasubscribe kana wanga usati ugare watowo muno mutinge tichiumba ushamwari tiri pamwe chete right. Gatipinde munaone kuchimbidza right. So ndo zvikuziviswa mukati menyika yeZimbabwe kuti chakapa kuti generally tisavaone kudare reparamende inauye kuti generally vanga vaenda kunono kumamedical checkups ndokwa vanga vaenda kuSouth Africa. Saka nauyo iri kunzi yakonfirmwa na presidential spokesperson George Charamba ndiye akonfirma the trip achitaura achiti the vice president had a medical review in South Africa. That's why takaona isusu general vasiri kuparliament. And also zvakare bepa randinaro riri kubva razadzikisa zvizere richiti iro Vice President Constantino Chiwenga is reportedly facing a fresh health scar that forced him to miss last week's State of the Nation address sona delivered by President Emmerson Mnangagwa. According to Zim Live, Chiwenga had a doctor's appointment in South Africa on the same day the president addressed the parliament. Presidential spokesperson George Charamba confirmed the trip, saying the vice president had a medical review in South Africa. At 69, VP Chiwenga's absence from such a major national event has sparked speculation about internal political maneuvering within ZANU-PF. His counterpart, Vice President Kempo Mohadi, attended in his place. Kwakazoenda va VP Kempo Mohadi ndo vakanoatendawo vachimirirawo VP Chiwenga. Chiwenga's last public appearance was on 25 October 2025, ndipo pakapesera kwanu kwa January when they attended the 75th anniversary celebration of the St. Luke's Mission Hospital in Lupane after towering project in Matabeleland South. Analysts say VP Chiwenga's absence comes at a time when succession battle within inside ZANU-PF reaching boiling point. Sources claim that Mnangagwa's allies, including powerful businessmen Kuda Tabwirei, allegedly working to sideline VP Chiwenga from both the party and government, effectively eliminating him from the succession race. VP Chiwenga, however, is believed to be resisting attempts to extend Mnangagwa's presidency beyond 2028 when his constitutional term limit ends. This stance reportedly put him at odds with some within the ruling LIT who want Mnangagwa to stay in power long or pick a loyal successor. Right, tichichallenges zvakare pa history of health concern there. Tunaona kuti VP Chiwenga's health has long been a matter of public and political concern. In 2019, he was treated in India and China for an undisclosed ailment after reports of severe swelling and skin discoloration. Court documents later revealed that in July in 2019 he was unconscious while hospitalized in South Africa, and his doctor
he had been furious when he was abruptly flown out for further treatment. The repeated health challenge have raised doubts about his fitness for office and his ability to withstand the intense political pressure surrounding the succession. Youth power and political symbolism. Observers say VP Chiwenga's absence from the SONA may carry deeper political meaning. It highlights three key dynamics. Number one, a power vacuum. His absence gives Mnangagwa's camp room to advance its political agenda and consolidate control. Then on number two, youth as leverage. Chiwenga's recurring youth problems may weaken his political influence and limit his visibility. On number three, succession at the boiling point. As the 2028 deadline approaches, every signal, including VP Chiwenga's absence, is being interpreted as a clue in Zimbabwe's unfolding succession drama. Chiwenga's youth scale combined with the escalating battle over Mnangagwa's succession adds a new twist to Zimbabwe's complex political landscape. Whether this is just a routine medical review or a strategic sidelining of the former military commander remains to be seen. Munoti kudi nekusabatika kwa general vari kunziwo same day vamnangagwa vai addressa state of the nation address SONA tunoona susu kuti ndiro same day general ravakanzi ndavauya kuSouth Africa for medical checkups sezvo vakambotarisanawo nechirwere chaida kutora upenyu hwavo mugore ra2019. Saka naizvozvo toona susu kuti vakazobatsirwa nenyika dzinosanganisirana naIndia naChina ndo dzakazoyeupa general Constantino Chiwenga. Saka naizvozvo vachiri kuvhenekwa nyama yavo sezvo urwere uyu munoza tese tunoziva susu kuti kupora kwemunhu kunotora nguva yakati rebei. Saka naizvozvo ndo zvimwe zvezvimwe zvakaita kuti vasaatende SONA. Chivhitivhiti chino kana kuti channel ino inotwa Kaguvi News ndo yanga ichikuwaridzirai maupdate manyama ari kuitika inside Zimbabwe. Kana muri vatsva munobva makurudzirwa kubaya pakanzi subscribe panenge pachiwanika pascreen, ndiko kuitira kuti tinge tina ushamwari uri pamwe chete. Ngatibatane maminutes anotera tichikuwaridzirai zvimwe zvezvimwe zviri kuitika inside Zimbabwe.